Zimbabwe muri rudadiso. Tirimo munzvimbo iya yekwaRusambo kuRushinga National Central Province, kwatakakupai nhau yemombe dzairima dzega mumunda, kwatakakupai zvakare nhau yemba yakapiswa nemwanakomana. Tadzoka tichitsvaga mwanakomana, asi vatakambotaura navo ndovati kutanga kuunzirai zuva ranhasi tamuwana mukomana tataura naye, asi taona kuti zvinotoda chiri chirongwa chakazvimirira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Pari zvino ndoda kuti timbodzosa mhuri iya yakambotaura iya, vakati aiwa hatina kukuudzai zvizere maererano negunun'uno yatinayo iri kuitika mumhuri medu. Naizvozvo ndivo vatiri kukupai muzuva ranhasi. Ni mutota muringa zuwa sabhuku Kuti wemuRushinga wa chifi Rusambo. Nyaya iripo ndo nyaya yedu yatakamboita mumashure nanhasi ndo ichiripo. Pakubva kukaita Neshamba wachibva muarea medu mushure monge paitika chitiko chekupiswa kweimba. Sekuru musiwoyo wakapromisa, ndi mudhara wangu inini, wakapromisa kuti kuuya kwaita vanhu pamba panapa hawachadzoka futi. Ende vanhu vese varimo muarea vari kugara vapromisa kuti kuuya kwaita vanhu hawachadzoki futi kupi kunoku. Saka vari kutoimba vanhu vachitaura kuti tichaita zvatinoda zvese zvanga vachiti zvanga vasina kuita zvimwe zvacho vachazviita futi papi ipapa. Pakazoitika chikamu chevheni rakazotooneka, vheni riri kubva muyadhi mukati memudhara uyu rine pakakomoka diki diki paraenda rikubva ranyangadika. Saka zvichitaridza kuti masimba yavo vari kuyaratidza. Vati inini seni nekuti chinhu chaakuitika pandiri ndechekuti ndine zvikawanda zvinhu zvandosanganidzana nazvo. Ndasangana nezvinhu izvi manje unofamba uchinzwa kuti nhenga ari kuita chakati, nhenga ari kuita chakati, nhenga ari kuita chakati. But kuti tiwane wabatsira una kutibatsira kana uri rufu kana ari mwana achihwara anosvika pakungofa. Ana baba wedu akangosvika futi pakungofa. Kana nanhasi izvozvi panyaya yekumira kwandiri kuita ndiri sabhuku ndiri kutonzi iwewo sabhuku unofana kutofa. Saka inini handingazosviki pakufa nchiziva kuti munhu ada kundiuraya ndouyu. Ndikaona chinhu chandinenge ndaona panguva ineka kuti mwana ahwara kana ndini ndasangana nekuti ndahwara, ini ndaakuchinangawo pano vanhu vandiri kuziva vari kuita izvozvo, ndaakuchishandisawo demo nekuti ndora ndinogona kushandisa ripi iroro. Ndaakuchiendawo kohwisa ndega nokuti kuti wachiwanika vanondibatsira wacho wakawanika vanondibatsira, yesi zviri nani, dzinza rese rochena. Ende dzinza racho ukatarisa izvozvo vamwe wacho hawazi kumbobudikira panyaya yekuti kunge tichibatsirana, kuri kunge kuine vanhu vashoma shoma, kuri kuti vamwe wacho sei wasiri kuda kuti tibatsirane panyaya ipi iyoyo. Ndo nyaya iri kundinetsa iyoyo yekuti sasabhuku sedzinza vanhu ngatibatsirane tigone kunge tichiyambuka, nokuti zvaizvozvo vanhu vese vari kungochema. Mari idzodzo dzatogara tikataura mumaminda imomo tinorima, zvese zvinhu izvozvezvo. Muusiku munhu unomuka ukaneta kuseni so kuti basa ripi rawaita rokuti unosvika uchimuka uchidzimbiwa nomusana. Saka zvese zvinhu zviri kutitambudza. Enda kutotaurawo chokwadi changu chokuti izvozvi ndakuchishandisawo demo. Pahwara mwana wangu, pahwara inini, pahwara hama, vanhu vari kutaurwa iwowo kuti ndo vari kuita izvozvo ndo watiri kuendera nokuti taneta kuwabata. Wachihwanda ende ukandoita nyaya yako bva mhanya ndakaenda kumapolisi, iye achizota ari kuenda kovhara kuti nyaya irege kuita sei. Ende wakatowimbisa kuti vanhu wauya iwo hawachadzoki futi kuno nokuti mishonga yacho wanenge wakatovhara. Saka mukuti vanhu vakadaro tingararame nawo sei, tingaite sei? Saka muchasunga isisu wacho, muchatisunga tikawanda. Ndio nyaya ndinayo nhasi panapa. Garikai mutota ndadzoka ndirini umwe akambotaura panhau dziye dzokutsva kwemba. Ya imba pakatsva kwemba iyeyi baba munini waiwai pari zvinezvi vari kutodaidzira kuti imimi maimirizika muchiuya pamba pangu muchimiramira muchitaura zvinhu zvamaitaura hungu zvamaitaura ichokwadi, asi chokwadi chenyu chamukataura ichocho muchachipfira. Ende zveshuwa tiri kunyatsa kuona kuti baba mukuru ava waitaura chokwadi nenhau yokuti tikaona mukatarisa iwo wakazosara wachiti kana iwo motikari yavo wauyawa motikari ndatonokola tsoka dzaye nemadhindo emota ndanokola ndakuzviona kuti vanodzoka futi here. Kana iye mudhara wanga munayo ndatonokola zvandanokola ndakuzviona. Shuwa tikazoshamisika tichinzwawo Drewmas vachititaurira kuti mota ikafa kunoko wakomana zvokuti tatoperawo pawa kuti yei mudhara uyu yaita sei. 2 days titonzwa kuti pamba paoneka vheni wakuru wovheni, vheni rashe iroro i2 in 1, kumwe kusaidhi rikaita kunge katsoko, makushi yacho ndiyo tsoko, kumwe kusaidhi makushi yacho ndiyo vheni. Uri kushaya kuziva kuti
chiri kumboitika chaizvo. Pamba mudhara uyu nhau yandikambotaura kuti munda wake mukatarisa makurire akaita munda womudhara uyu haise malicho. Wanoshanda wali 2 years nomudzimai wake, havana umwe mwana wanoshanda naye. Asi munda iwoyo hapana anowatangira kupedza kulima, hapana anowatangira kupedza kukohwa. Mukaona mapadzi ari pamba pawo vanhu wawiri wokuti taitarisira kuti pano panofanira kunge pachiwanika mapadzi 3 kana 4. But musha uno mapadzi anosvika kuma 25 to 30 mapadzi. Zvokuti unoshaya kuziva kuti mapadzi ukasvikira ese mapadzi ayo unoona ese akashanda. Unosvika unyatsoona kuti ese mapadzi ari kushanda ende kana iye akupfurira mapadzi kuti ari kuenda kumunda anopfura ese anodoka zuva rese achipfura mapadzi kuti ari kuda kuenda kumunda. Asi vanhu vanoshanda vari 2. Mhuri yeZimbabwe tiri kukumbirawo kuti please dai pawanika vanogona kutibatsira wauye watibatsire. Musauye muine kakutya zvenyu mhuri yeZimbabwe kuti hai apa kutouya muine chinangwa chokutobatsira nekurerutsira mhuri ino yatambura vana veZimbabwe. Tibatsireiwo mukuru uyu endeni pari zvinezvi ari kutoti ndikuda kukuonai endeni ndikabata ende ndikasunga hakuna achauya, hakuna ari kuziva kutibatsira. So inini wacho ndikamira panapa gumbo rangu handisi kulala naro, ndiri kurwadziwa zvakaipa kubva muibvumu kusvika muno rinotangira umo. Handisi kutombogutsikana kuti ko chii chaakiitika negumbo iri. Gumbo ranga risingambotirwadzi pese apa, but iko zvino izvi kufamba kuri kutondinetsawo kuti nditi chii chaakiitika. Ende mudhara wacho ari kubva adaidzira kuti muchatozviona ano zvamukandiita kuenda kutaura zvinhu zvangu zvandinazvo inini pamba pangu. Hatichaziva izvo zvinoenda ari kuimbisa mheni kuti kunaya kwomvura ndakukugerai muchaona zvenyu zvandichakuitai nokuti mukandirwadzisa kuenda kutaura zvinhu zvangu. Saka hatichaziva mhuri yeZimbabwe taakutongochemawo nemi kuti kuno vanobatsira please uyai mutibatsirewo tinopera. Asi inhau chete yokuti hurumende ndo inoramba kuti hakuna uroyi hakuna chii. Asi rimwe gore hurumende muchazobvuma kuti uroyi huriko, vanhu vatemana takuwadzana nokuti chatosara apa kapa chiperepere chandiri kutoona chichateitika kutopindirana mudzimba umu tichigwatana nokuti hapana munhu angade kusiya mhuri yake ichitambudzika nokuda kwomunhu akararamisawo mhuri yake akapedza kuraramisa mhuri yake akura akuda kuchivhiringawo isiso chidiki kuti titadziwe kuraramisa mhuri dzedu. Tiri kudawo kuraramisa mhuri dzedu tisvikewo pazera ravo ravakasvika nochiraramisa mhuri dzavo. Zvino kuti tigwatiwe upenyu padhuze. Nini wakatondimaka nonyaya yekuti nyaya yako yaukabudisa iweyo kuti inini ndikaponda mwana uri kuda kundisungisa. Nyaya yako yaukabudisa iweyo kuti ndikaisira mukoma wako poison muvhu uri kuda kundisungisa. Hauzivi kuti nyaya inosungisa. Inini handisiri ini ndikawatuma baba muninava kuti pondai mwana, handisiri ini ndikawatuma baba muninava kuti isirai mukoma uku poison. Zvinhu zvawakaita iwo nofungwa dzavo nouroyi hwavo. Saka mhuri yeZimbabwe tibatsireyo. Kana iyo mapurisa iyo nyaya yandiri kutaura iyoyi hungu mukati mukamhanyidzana zvenyu kuda kusunga mukomana wokupisa imba, ko iyi yokuponda mwana iyi muri kuionawo sei? Wakaramba kuti tiende kupostmortem muno mwana wakati kwete mukoma wakaisira poison wakabva watoti ngatitomuigai kuseni kwacho ikoko 7 o'clock dzikazochaya vanhu vanga vatoiga kudhara munhu asina kwaakaenda. Muri kunditaura munhu akanga atofa kumanheru kuseni obva watomuka achiti munhu ngaatoigwa atofa kudhara. Muri kunditaurirawo here mhuri yeZimbabwe kuti munhu uyu anoda kuti aitwose zvinhu zvisingadiwo kuongororwawo here kana nomapurisa yacho chaiyo achiongororawo nyaya iyi kuti imboonekwawo kuti chii chiri kumboitika mudzinza medu. Mukuru uyu zvaari kuita ndizvowo here? Mhuri yeZimbabwe ndinoti ipapo ndibatsireiwo. Ndinoda kutsanangura mafiro yakaita mabhururu yangu. Mfana wandiri kutaurawo kufa kwaakaita wanonamba wachitsanangura baonini kuti wewe waida kundisungisa nofa kufa kwamwana wangu. Da kuti mumbonyatsa kunditi mundibatsirewo mhuri yeZimbabwe kuti firo iyi inonzi here ndeyekuti munhu angonzi ngafa. Mfana uyu akatema mombe nodemo gumbo. Ndobva anzi iwe watema mombe yangu. Mombe iyoyo ndiyo akatonzi mombe yawatema iyi ndio ichaita muriwo parufu hwako. Mfana uyu wakamubata kumanheru so ndobva wamusunga nowaya. Wamusunga nowaya ndo wakatanga kumurowa mfana uyu nomupini. Vanhu vakawanda wakatonza kuchema kumfana uyu kusvikira mfana uyu afa wamuponda ndokumutakura ndobva waenda naye kunomukanda patsime rawo so pawakazochera chimwe chitsime chawo chisingapere mvura so pano raisi nguva idzodzo.
ndobva wamubisa ipopo. Wakanyepedzera kumutsvaga baba munini kubva kuseni kwese wachiti mukomana uye ndikushaya kuziva kuti aenda ku mukomana uye ndikushaya kuziva. Iwe wachiziva zvakuti wakanga wakamuponda wakamisa pasaidi ipapo. Ndobva watora bhodhi romushonga ndobva wanyepedzera kunge wamumwisa apo wakangomuzora mushonga uye kumuromo sokuti ambonzi amwa mushonga. Zuva ratoenda kuma time ndopa wakazoti mwana waita mwana anga ari apa akazomwa mushonga ndokubva afa saka hapana regai tichingowiga mufana uyu. Mufana yezve shuwa akabva atenda kutoigwa postmortem. Koba munini tiendeka ku postmortem tuone kuti mwana uyu shuwa here nokuti mwana uyu nezuro akanzwika nevanhu vakawanda achichema uyu airatidza kuti airohwa mwana uyu achinzi aiwa mwana ndo wangu azviite kuti aende ku postmortem mwana ngaawigwe. Mwana ndokubva atowigwa zveshuwa right. Mukoma waitawo problem wahwara ndokuya iwo ndokubva wakabva wauya noufu hwepolichi kusvika ndokuti ndikuda kumukurungira ndini polichi. Wana wadiki wanga walipo tuwana tamukoma tati chiri tidiki so wakabva wanzi ibvai panapa budai panoenda iko zvokuti dai wana wakaitiwa futi ijaiwo polichi iri dai musha wese wamukoma wakavhara. Kudzingiwa kukaitiwa wana ikoko mukoma kusara wachibva wapiwa polichi iroro kuma 7 wakabva watofa kuma 7 tuwana tukazodzoka kubva kwatakanga turi tikasvika kuwana baba watoene watooma wafa. Ko handeka ku postmortem tone chauraya munhu kuchipatara baba munini so munhu anotonga mhuri ndiwo mukuru alipo wakabva waramba kuseni 7 okoloko dzikazochaya baba mukoma guwa rikanga ratochewa kale anga atonzi wigai munhu atofa hapana kwatinoenda kana kuita se. Saka inini ndiri kuda kukumbirawo mhuri yeZimbabwe kuti ndinzwisise kuti kufa kwomunhu hazvitenderwi here kuti munhu kana achinge afa anofanira kunge achienda kunoongororwa kuti afa sei asiwo vanoramba kuti hazviite. Pakazoya muprofita ndiye akazotaura nhau idzi pamwana wawo muprofita akataura kuti kwemi mwana mukamura iwo wakadaira baba munini waye kuti ihuku ikajama zai yaene pana mukoma. Ko uyu munhu wamukaisira poison muupfu uyu mukazvifambisa sei mudhara uyu ihuku ikajama zai yaene mwana womukoma wangu ihuku ikajama zai yaene saka muchangotipedza kano maurayiro mamwe chete hande nasi mombe dzawaniwa nomwana wawo dziri kulima dzega. Mwana wawo ataura kuti baba mombe ndiri kudziona dziri kulima dzega idzi sei dziri kudaro torera futi mupini pamhanza boom. Nanasi kana mukatarisa pangosarara awanga chete rokuratidza kuti akadhuhwa zveshuwa mufana wazvitaurirei. Saka tiri kushayawo mhuri yeZimbabwe zvokuti aitoda kumuuraya futi ilakiwo kuti munhu akazotosimba munhu zvokuti aifanira kunge akatofa futi mufana ndokubva amhanya futi iwo kumapurisa nyakutomudiridza mvura musoro mufana uyo atsemuliwa ndiye mukomana wokupisa imba yababa wake ndiye nyakutenda akatenda pakusvika ndokuti ndidiridzewo shamwari tarisa zvandaitwa nababa ndiye nyakumudiridza futi mvura iyeyo aona akatoti makuwariro yakanyanya iye mudhara yomhanyira futi kumapurisa. Saka hatichaziva kuti mapurisa aya yari kudhifenda munhu anenge aita chakaipa here kana kuti amheno ipapo tibatsirewo ende nenyaya yewanhu awa firo yawo akaita toda kuti semapurisa kana kuti senyika itibatsirewo kuti ndizvo here zvokuti munhu kana alright hungu kana munhu amwa mushonga anonzi here hafaniki kuenda kupostmortem kuti aonewe kuti amwa mushonga. Kana munhu anzi afanira kudya chikafu anonzi here hafaniki kuenda kupostmortem kuti aonewe kuti chikafu chaadya ichi changa chine chii. Iwo vanoramba kuti azviite nasi zvakubuda pamuprofita wakutaura kuti ihuku ikajama zai yaene. Tibatsirewo mhuri yeZimbabwe inini zvikundiwadza. Naumainzwa mhuri yeZimbabwe tongai tinzwe munhu kana akafa panodiwa postmortem asi zvinonzi baba vari kuramba baba iye makavaona ipo paipai vachiti akashinga pinda umu ndakatombofunga kuti ndakashinga here kana kuti handina asi makazozviona zvakaitika zuva iroriya. Rangu zita ndinonzi Endru Neshamba ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.
Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.